E, ko makasimba here tsano? Ah, ndatozongoti regai ndidarike ndichikudongorerai ka. Muri sei zvenyu tsano? Ndakatozotadza kakufona ka ipo paye. Ipapo manje tsano ndopamakatokanganisa ipapo. Mukundinyepa imi kuti makandotadza kundofona moti tsano ndiri kumusha kuno. Kundofona chete. Ha tsano, pakaipa kani. Ndozvandiri kutotaura ka izvozvozvo. Kuti ndaitofunga ka nezvazvo. Manje ka munongoziwa ka busy yachona yatinenge tiri ka. Toti guva rabamukuru vangu vaya vekumhiri uko kauko raida kunosakurirwa ka. Ndichibva ipapo ndoti mombe dzaida kunobaiswa kwavetinary uko. Saka haa panga pakaipa tsano. Ipapo pacho ndipo makatokanganisa shawa. Mukuita kuti foni yenyu itsano. Makandotadza kundoisa juice card mofona tsano. Moti haroo tsano. Ndoti haroo tsano muri sei? Moti aiwa tiriyo. Toronga handiti. Tosangana. Kana nyangwe makatenga masese tsano. Morekera kutenga hwarungu uhu. Ndairamba masese ba zvangu ini. Ndaimwa tsano. Ndosaka ndikuti imi makakanganisa. Haiwa haa saka pakapotseka tsano ndazvinzwa. Chinzwai kamunzwe tsano. E, nyaya iri panapa ka yakamira yakadai so. E, tsano ipapo manje ka makutokanganisa mazvizwa. Chivanhu chedu isusu hachizwa roba tsano. Pano ugo unoitwa pamaitiwo zvinhu. Mukuzwa handiti papa mune makagara nahanzva dzedu kuHarare uko muchidya zvinonaka. Isu kuno tichirarira nzimbe yakanzi yagwa nhasi uno yabva toramba kiigwa richida jeredza redu moti bwa takanyangara futi. Haikona kudaro batsano so mazwa ka. Haya. Okay tsano. Saka manga muri kuti kudii imimi? E, pogadziriswa sei manje? E, shawa izvo zvinoita ka. Izwi iro ndakandokunyepe inini ribodzi. Ndorokuti no. Hazvinetse batsano. Kunyaya kudii uku? Ipapa ndakada na mukoma wakachitsungo uko ka. Inoita nyaya ipapa apa. Munoparipiswa ng'ombe inotsika chaiyo apa. Asi manje susu haa ugo chaiwo ka hatimboutedze ba isu. Saka hamusatye ba zvenyu tsano. Paribe nyaya baba. Aiwa haa pakanaka tsano kana muchinge manzwisisa kudaro ka. Saka zvakanaka. Chiregai ka ndiparure nyaya yacho chaiyo hombe yandanga ndafambira ka. E, inzwai ka tsano. Ipapa manje tsano ka ndoipo makutokanganisa manje. Mukuziva kuti mabva iko mabva uko makapinda mukowa watezvara wenyu makapfekera kepisi yenyu imimi tsano. Ha. Aiwa kani tsano. Inga ndabvisa kepi wani? He? Ndikatoombera wani zvakanakanaka. Oh, makutondipikisa ka inini. Ai, ndakoneba kani tsano. Makapfekera kepi yenyu iyi. Ende manditarisa nhuwa yangu iyi. Munozviziva here mimi tsano kuti abambo angu kubva iko wakaita musha munomu. Ndini ndatova bambo pamusha pano. Ai, munondonasanike imimi. Haa, nhai tsano. Saka manga mati ndiite sei kwenini? He? Saka ndoregerera hangu ka kutaura nyaya yacho yandanga ndauya nayo. Sei muchiita hunhu hwakadai so imimi tsano? He? Inga wani zvatiri mazera mamwe chete wani. Haa, chiiko nemi mimi tsano? Eh, tetekere ndikunyepe shawa izvo zvinoita. Eh, munoona tsano ka. No, handichatodi ini. Ndanga ndatouya kuzoronga nemi ka kuti tipemberere anniversary yangu nasisi venyu ka. But kana matotanga muchidai so ka, haa ndinenge zvinoita. Ngatizvisiyei ndimboita ka zvekuripa mhosva dzacho dzamuri kuti ndapara idzodzo. Auka mumukwasha iwe, usatsamwe mbuya pota ngeno, kutamba nomukwasha wangu bakani. Watoda kuita mabiko? Ai, saka tiri kutoenda tese ka kuHarare iyo. Aizvi, ko chii changa chichiita kuti muomise musoro munguva yese iyi? Okay, so chandanga ndafambira tsano ka, e, kuti tironge list redu rechikafu ka chichadyiwa ka paanniversary yachona ka. E, because ndikazongokuinvitai ka, mozoti haa, pese apa makaronga zvinhu zvenyu mega. So ndine shamwari yangu ka ine bhuchari ka, rinonzi kwaMagumbo bhuchari ka, riri kuGirinora uko. E, kuGirinora A, e, kuSpaceman kuHarare ikoko uko. So ndanga ndichida ka kuti mundibatsire kugadzira list yacho yona yenyama yatichadya ipapo. E, nenyimwe nyama yatichagocha. E. Chizvirega kamuneyo nyakaromofida. Buritsa tone list iro. Okay tsano. So kune economy beef ka iri kuita $3.50 ka per kg. Then koita commercial beef iri kuita iyo $5 per kg. Then koita choice beef iri kuita $5.50 per kg. Toya pa goat meat apo $5 per kg. Then poita ma pork chops ari kuita iwo $5 per kg. Eh, handiti imimi pork ndo yenyu ka imi. Sorry katsano. Nemiwo dead. Mati pork chops mari? $5.50 per kg. Ah, musadaro zve. Tofira munyama zve apo. Saka tsano, papork apo ka. Sorry zvenyu kana ndakuita sendakukudzoserai kumashure mbichana. Kana kuita sendakukupindira munyaya dzenyu. But motoita kana 31 kgs dzepork maiziya. Hatirwadziwe. Hatitye nyama yakawanda isu. Iwe, iwe, iwe. Nyongono yako iyo wazwa ka? Aiwa, don't worry vasiye tsano vadiki ava. E, chinzwe munzwe katsano. E, takuenderera mberi nelist rachona ka. Tozosarudza nyama yachona yatichatenga ka kuti ndeipi yachona. Right. E, paine means fat free ka. It's $5 per kg. And remember ka kuti bhuchari iri ka iri rine masaidi mairi ka. Kwepoku ndekwepoku chete ka. Hazvitosangani zvamuchose nerimwe saidi raana chicken nana beef ka izvi. E, vakatoisa futi vashandi ka wekuti wepoko haasvike kubeef nana chicken uku. Zvekutoti isusuwo vanamati ka tinotengawo kwedu nyama isina kun'ora ka. Then imimo Mahidheni munodyawo kwenyu kwenguruve yakan'ora uko. E ipapo manje tsanoka ndoipo makutokanganisa manje. Haikona kureketa muchidaroba. Hana dhedza, imbomirai kani imimi. Hora tisanozi, hande kamberi nelist rachona. Nyamana. Okay, mince top side ka, it's just $5 per kg ka. Tichibva ipapo toti mapork bones anoita iwowo $4 chete ka per kg. Then toti mapork trotters aya, ndonzondora dzenguruve ka idzi. Dziri kuita idzo $4 per kg. Then pork head $3.50 per kg. Kozoitawo machicken cuts ka, machicken cuts aya. That's $4.50 per kg. Neimwe iri kuita futi $4 kana singakanganisi per kg. Tobva tanoti barbecue sausage iri kuita iyo $4 per kg. Handiti muri kutoona kuti maoffers achona akanaka zvisingaite ka? E tsano, munoona izvo zvinoita ka. E munoziva kuti inini ka ndine zwi ribodzi chete ndinodawo kunyepai. E tsano ka. Ah, matanga futi here nhai tsano? Aiwa batsano, ndachindoda kuti e tsano, munoona ipapapa ka ndoipo makonetsa manje. Ini ndikuuya koetsana, handisi kumboreka bakuuya. Handi munoziva kuti ndoimba here inini? Ndini shubi dhubhi wacho kaini. Noichi choma pomomo pomomo ichi. Ndochinjiniya changu icho chichi. Ndindagori apa ndisesheni. Tikuuya koetsano kwamagumboyo. Aye. O apa tsano makanganisa, haiwa havana kukanganisa. Shuwa shuwa makanganisa, haiwa handina kukanganisa. Kwamagumbo makanganisa, haiwa havana kukanganisa. Chaiti chauya chikopokopo, kutenderera kuzeniseni, kushungurudza mweya wegamba pamusoro ikomuredhi. Oye! Handichada malena vanongoda zviri feya feya. Ndiri kuda vacho vanowandirwa vanonzi maplayer, vane foni dzinopisa, dzimwe dzakahaitwa mazita. Baby rine masasi rinonditumanisa.